Matangiro akaita Mbira tikadzokera 300 years from now ndo pakatanga wooden or bamboo instruments from the west coast of Africa. Kuti dzigonzi Mbira nhasi dzakambotanga sei? Vakuru vedu vekare vaiti ivo vakanzwa mbira dzichirira mukati megungwa, padombo ranga riri pakati pegungwa. Vachinzwa muungumira wakanga uchirira uyu, vakabva vatorwa mwoyo zvekuti vakava nechido chekuti vagogadzirawo chiridzwa chekuti chingaburitse musambo wavainzwa iwoyo. Vakabva varotswa vachinzi gadzirai mbira, asi mbira idzi dzaigadzirwa netsanga nekuti nguva iyi kwanga kusina simbi. Saka vakabva varotswa magadzirirwo anoitwa mbira netsanga dzemumvura dziya. Ndobva vateedzera zvavakanga vachiudzwa kuhope kwakuchitanga kugadzira mbira yakanga iine 6 makeys. Kana tichiti makeys tiri kutaura zvinoridzwa zvacho zvezvi. Nekufamba kwenguva vakabva vazowedzera 1 note, ndobva zvaita 7 kuti sound yacho iteka kuti balance iyi. Ndo kudevelopa kwakatanga kuita mbira kudzamadza nhasi uno tichitaura nyaya yembira. Lumen, the long storyteller for all your old music stories, music history, and now stay tuned for more. Thank you. Later on, when they reached the Iron Age, vakazotanga kugadzira mbira dzesimbi kusvika pari nhasi, izvo zvakavambira munyasi maZambezi River, iro rinova divi renyika ino yeZimbabwe uye nerimwe divi reMozambique, tichikwidzawo nerimwe divi tichizonosvika kuna naMalawi. Vakaranga vachinogara mudunhu riri pedyo iro rakavakwa guta remabwe kana kuti imba yematombo, Zimbabwe kana kuti pachengere pavanoti Great Zimbabwe. Ava vakararama vamu Iron Age, vakanga vachiziva kuchera iron uye neunyanzvi hwekupfuura simbi. Saka by the 13th century it became a very powerful city state uye yakave neumhare hwakange huchipawo influence kune mamwe maguta for over 200 years until its decline kunana 1450 AD. Saka the plateau area which falls between Zambezi, Limpopo and the Indian Ocean, iyo ine pati yeZimbabwe neimwe pati yeMozambique, paigara vanhu vaive ne a common culture and common language. Vaitaura mutauro vachinzwanana kusvika pari nhasi uno. Nzvimbo idzodzi tinongotaura a common language, ndo kwazvakabvira. Saka kureva kuti we had related dialects even up to present day, similar social and religious systems, and they were making ornaments and tools kureva nemusic yavo yakazongovewo nemasimilar elements. Ndo patinoona mbira matunhu iwaya kubva mukare mukore iwo.